Prophet Passion Java varesponda mushure mekunge vanzi vakudriva Uber nekuti vakarambiwa naLily Java. Ukuwo pane murume wekuZimbabwe anga achiperekedza mudzimai wake kuleba. Vabva vangoiteka Uber yangari ndokubva ngourawa ipapo. Tozotiwo munyaradzo munyasha muri yekwatewe events baba vashaika. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Passion Java pakabuda rumors akatenderai kuti gara ku Cape Town uko kwari kudriver Uber. Zviri kuuya mushure mekunge anzi akabatiwa ana Pastor Lavi vachidanana uye vachitamba magemu evanhu vakuru emachira zvakabva zvangoshoka mudzimai wacho. So idzi ndo rumor dziri kufamba mumastreets asi Passion Java abva angoenda papeji rake apo pamboti no nerunyararo ndokubva angonoti Uber ndokutanga kekuseka. So vanhu vakawanda vari kuda kunzwisisa kuti mukomana ari kunzi akugara ku Cape Town ashorosteka apera achenuruka chiko chiri kuitika. Asi chiri kondeche kuti kosa mota iri kunzi ari kudriver haipindi zvayo ku Uber. So zviri kureva kuti kana achitodriver ka maybe ari kutoita mamita taxi kana kuti indrive kwete Uber. Aiwa mota iyi itori kumasure. Ko vakomana kavaigara mumaprivate jet vachimanya up and down mazuva emaelections ayaka zvaitoita kunge munhu ari kumisa local taxi kuenda kwaari kuenda. 1 minute vakuDubai, next minute vakuAmerica tichiudzwa zvemidhogani yavo, next minute vadzoka kuZimbabwe kumaelection vaenda kurally zvichienda zvakadaro. But picture iri harisi kuenderana napasho watinoziva. Pane mavideos aari kuposta mastori but mamwe acho takatombomaona kumasure zvinoratidza kuti maybe munhu ari kushandisa mathrowback. Vari mastreets vangoyawo nemaopinions avo. Samazuva ese pane vati konai zvamuri munhu waMwari nai prophet imbeduwe manje mukadai imimi saka tichadzidza chii kubva kwamuri. Passion Java arambwa nemukadzi wake Lily Java. Java akabatirwa mameseji echibhishu naLily. Arambwa mukomana kusvika pakutsvaga basa rekudriver Uber. Atorerwa zvinhu zvese zvekutoti chero iye haana pekugara. iPhone iya akaitengesa kuti awane chikafu. Lily anoti iye akabata foni yaJava kwakuwana mavideo hobo achikisana nekuita bonde neumwe mukadzi pamusure pekunge atombodanana naLavi. Akatora rimwe video racho akanoriposta paTelegram. Video iri rine 4 minutes 21 seconds. Java achita kurara nemukadzi iyeye kunge akabudirwa. Java ari kukumbira vakuru vebato raanosapota kuti vamuonewo charo nepekungoisa musoro because akadzingwa sembwa naLily. Izvo ndo zviri kungobudawo mumastreets pane vari kutaurawo maonero avo vari kuti mukomana akatokumbira vanosapota kuti vamupe pekugara asi Java senior vatori nemari yakawanda. Handifungi kuti vangazomurega mukomana kusvika destitute achigara mumastreets. Ameno guys, mafamily dynamics atisinganzwisisi. Tatalicious ari kuti azoita get in touch naLily Java ati achauya kuzotaura naye kuplatform kwake achiburitsa information yemukomana. Zviri kuitika ndezvokuti Tatalicious akambotaura 3 months ago kuti Lily adivorce naPanganai, then munhu wese akabva ngomuignore ndokuti Tatalicious watanga nyaya dzake dzisingaperi uye dzisina root. But zvazobuda zvakare izvezvi wotozoona kutoti kochiko where there is smoke there is fire. Wotoshamisika kuti vanhu tichingoona katiri kumateresi tikati vanhu vagere namaviri. Recently vakaita muchato uya wema4 days wekuEthiopia uya zvakambotaurwa zvakare kuti yaitova damage control since mukomana anga aramba obatirwa mameseji akawanda uye evidence yanga yawanda. Mukadzi akati rega ndisiye pasho akati aiwa rega tichate tikupei muchato wamunoda. Chainyanyoitika ndechekuti Lily Java ndiye muridzi wechechi, ndiye futi ane mari yakawanda kudarika Panganai. But Panganai manje atambonzwa nekudadirwa vedu weka zvangotaurwa naTatalicious kuti chero shiri inozongofa imikani.
vamwe vakati haangambodone zvekuzosvika pakuita uber driver guys. Tsvibidi hazvizombodaro twabamo kana guys. Javha anga arizi kutorambwa nalilika, maybe munhu anga achitori neheartbreak guys. Isusu tichingoti maybe maskiti. Deno ndaona zvangu Lili ndamutora ndichengete sezvaiitwa Javha. Unomuwanepi mudzimai anokuda zvekudaro, zvekuti anokutengera mota dzakawanda kudaro, okuvakira manshoni, okupa nemari yekuti ungopota uchienda kuZimbabwe 2 minutes 2 seconds waenda vadai. Downfall yacho yazonyanya. Kwaripiko baba Harare nemapalaza vambomufamba mukomana, ende dei Girimbi maybe dena aripoka guys aitozobatsira Javha kuti asasvike pakuzodona zvakadai. Mukomana uyu akatomborova dzimwe ndimi guys, vana Tsvibidi, vana mwana ari kutema, zvichinda zvakadaro. Vanhu vakati ko hakusi kutamba here nezita raMwari uku. Amen. But anyway, he still has kwake uko kuplatform kunongori neresponse yekungoti uber seka hapana live. Munomuziva imi kuti dei mukomana achiri kuita zvana guchaldino dene tatopiwa ka live munhu achitamba nembwa dzake ari musuno kana kuti ari pai achitiratidza ka live kepamusoro. But for now takangomirira kuti Javha wacho aprovewo chokwadi kuti mablog ari kunyepa uye shamwari dzake dzine information dziri kuburitsa nyaya idzi inyaya dzenhema. Uye Lili zvakare zvaachazotaura ku live uko zvichaproviwa here kuti ndezvekunyepa. Munyaya yedu yechipiri pane baba vanonzi Talent Gono vagara kuCape Town vakashayika nezuro mushure mekunge vaurawa mota yavo yahijackwa. Baba ava vanga vane mudzimai ane mimba anga ari mulabor, ndokubva vangofonera Uber pakati peusiku 2 AM to rush them to the hospital. Vari munzira paya mota yavo yabva yangobatwa nevakomana. Pamhirizhonga yazoitika ipapo, the hijackers attacked both the wife and the husband. Chero mudzimai akaedza zvachose kuti aseve murume wake akakuvadziwa zvakaipisisa. The wife was left alone, traumatized, akabva azvizvarira mwana wake pasini ipapo. Guys, zvakaoma zvachose. Unotoona kutoti matiri kurarama munyika yakaipa where life is not predictable zvachose. Mahijackers vanouya in the middle of the night like that, vomisa mota yavari kuona kuti ine pregnant woman, kokurega munhu amanyiswe kuchipatara mobva mabata mota inotevera. Was this necessary? Why didn't the criminals also attack the Uber driver? So chaiva nani, because chavainyanyuda apa imota dei vakangoataka ka Uber driver. Alright, hatisi kuti zvakanaka kuataka Uber driver, but kungoti susu here is a woman who is trying by all means kuti zvare mwana wake, then imi mongosvika mubata murume wacho momuuraya. Zvichiitirwa chii? Kana kuti titi nayewo akaedza kuti aiwa regai ndimaise mudzimai wangu kuchipatara chii? Hapachina achataura nyaya yacho. Inguva inorwadza zvachose. Tinongotenda Great Hope yabva yaita reach out to the family and they are now in a conversation yekuti voonesana kuti basa robatwa sei. Dzinorwadza moyo baba vatewe events vashayika. Vanyora nhasi vakati rest well my father, sororai murugare dziva save, we tried our best, you fought asiwo zvaramba till we meet again. So tiri kungoti nenamo wedway, may the Holy Spirit himself come down to comfort you till the resurrection morning. Tichaonana zvakare. Tine urombo nekurasikirwa nemudikanwe. Mweya Mutsvene ngaanyaradze mhuri iyoyi munguva yakadai. Pamwe pacho vanhu vanotoshaya chero mashoko ekutaura kuti vagone kunyaradzana nemhuri. But chatinongotaura ndechekuti isusu tichangoramba takamira nemi mumunamato tichingoti munyaradzwe munguva inorema zvakadai. So do leave your comments on what you think about nyaya dzedu. Pane mhuri yarasikirwa nababa nemuchengeti vasiya mudzimai ane mimba azozvarawo a few
hours later or a few minutes later pasame scene ipapo uri kurwadzwa nelebha, uri kurwadzwa nemurume wako ashaika, tiri kutiwo kumhuri iyoyo veduwe nyaradzwai munguva yakadai kuoma zvokwadi. Unodoshaya kuti yako mhosva ndeyei, asi chatinoziva ndechekuti Mwari vanoziva havo. Titende nekuona kwamaita vhidhiyo redu.